Yesterday, we have seen ZANU-PF members nemamwe macitizens achicongratulata aiwa vana mukungunugwa pamamotor vehicles. Aiwa zvinodadisa, aiwa zvavari kuita the ruling party ZANU-PF obva wazorewadiwa aiwa naWikino Chivayo anozivikanwa kuti he is a tenderpreneur. Panguva inoi the gift panguva inoi yachizotenda kuita chiseko chenyika. Panguva inoi the ruling party ZANU-PF yaizonyanya kudzikisirwa. Panguva inoi ikanyatsoratidza kuti yes, people they can praise ZANU-PF, but zvoratidza kuti these ZANU-PF members panguva ine vanotopa nguva yavo sema-ordinary citizens. Saka mina masvika mudanyigo panguva ine tiri subscribe like on the bell icon. Panapa toona kuti mukungunugwa anoposta this post yamuri kuona yemota vehicle yake yamuri kuona yakapiwa naSeWikino yamuri kuona iri paresident pake pamba pake yamuri kuona yakapaka iyo aiwa akati Yellow Friday. Panguva ine toona kuti vanhu vabva vauya ndobva vatora that picture ndobva vauya vakatanga kuti morning CH Mukungunugwa, mota yekupema haichange macurtains, you also need new window frames etc. Mashoko anobuda nyoko panapa nana Lin M. This is just a comment ya Lin M, but if tikada kupinda deep inside his post yemukungunugwa aiwa tingazomufungura zvakanyanyisa, asi zviri kuratidza kuti these guys vana mukungunugwa panapa tichiona the social media view zvinoratidza kuti aiwa vanenge vari vanhu vanoita as if vanorarama a noble life with the ruling party ZANU-PF, but when it comes takuzopinda panapa tichiona where they stay tiri kutoona kuti mukatarisa macurtains, mukatarisa the bricks, mawindow panes, tangoona ka section we do not know the surrounding. Mashoko ari kubuda panapa macritics ana Lin M ari kuuya panapa vachiti yes ndo ZANU-PF yamunoda ka iyi. Mbotudzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa zvinonyatsoratidza kuti yes, despite the fact yekuti people they were congratulating nechitiko chakanaka kuti akapiwa mota, but people have seen the other side the ruling party ZANU-PF. Ivo pinai comment section medu mutidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.